Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Takumbira mumangari Primrose Mafumbi kutaure chikonzero chakaita kuti mumangarire Lamek naEverson Mazvana. I'm sorry, inini chikonzero changu chaita kuti ndive pano nhasi. Kusharugari pamwana pangu andinogara nemurume wangu vanomazana. Mwoyo yangu azhinji yakadhakwa achindishorudza achindingova ndinofana kugara. Saka ini ndasvika pakupererwa wandichaziva kuti ndoita sei. Unaobatsirwa sei nedada? Ndinenge ndichakwanisa kuti ndinozogarisana naye nekuti anosvika pakutozondiuraya handizivi kuti anondifungirei. Anondirova kusvika pasingaiti. Chii chaaita chinoratidza kuti anogona kukuuraya? Pakandirova apa ndakaenda kuchipatara ndichibhilidha mukanwa nemunhu ndichitadza kana kuti kuona. Ndakatoita 2 days ziso rese rakavharira ndisinga. Wakaroverwei? Vandirovera kuti wabika fishi yandisingadyi. Ndirini? Last week month. Tichada kunzwa Lamek Mazvananga tipo ruzivo rwakumarirana nemhosva yakupomerwa. Ndokuma musi yanga siri mati yanga Friday ndakato musi china wacho akatonotida foto yotoka fish Akagara pakati ndiani? ndibaba akatonotida foto lasi yotoka fish vaakubika china ichocho chete Friday yacho apa atinga dried fish ndari 8 years naye handiti matotero foto. Ndakauya uyu mwana wakabara pomwe ndiyatokuza kuti ndamuna wajanyama ndati tashi handityi izvi ndatokasaza iro nemutu iye ari pafoni apa ndipira kuti jaira zvinhu ndandinyaosa kwiri kutaura newe kutaura natasha ndataura nini ndopa uyu mwana apa achimana ndida unorara tashi uzabva mwati ndiwaridziva nditi handitisi ora ichipendidze kuti tiri ndinorara ndapedza kudya ndatodya nemundo chete ndapedza kudya chitiwaridza kuti ndirazvanzi mwana asi wako iye wako nomuwarizira imeposa kozotanga kuti uri nenyaya nini wani ndopa akapotsera foni yange kwanditi ndatora foni yenda ndaitsika apa auya achidauza mwarwano ndadauza mwarwano wainini apa ndondoratuma pamba ndagara basi tanga ndakamuti iyo ndakukudzosera ndotamza akabva kuda panzi aida umaya kumakwadzanzi yake saka iwewe wadira nyaya yako wada umaya kumakwajiremo kuba tichangi nyaya idzi bapa nyaya dzadzi pameja dzamakawai matonga kuenda nameja kwaakaita vajiremo ndovaiuya akauya pana vachiti ndamudzinga pamba ndarerana kuya ndaka 3 times mumasira asikuya kudai nditi unoona iwo ndakutuma kuti ine unotora vana atete handakukudzinga pamba but waenda kudaro chiti ndakudzinga pamba ende wabuda kuseni amai vanotsvaira pamba vanga varipo handakukudzinga ine but akauya kuno kudaro achiti ndadzingwa pamba daro rita hana kuripinda antunamo zvava nepefishi pacho iye chaite ndiye kuti akati wadiwa nemuriwo waunoda kuti ndikubikire handatoka fishi renze $4 manuzo saka utori $4 zotoka 1 1 2 profesa Natasha havasonouziva vakati vizze $4 kawai
iyo dried fish yako waibika dried fish yako unibikira muru wani kwanza kudya sadza chaitoshunda zvekutoda kutanga kutodzidzira sisi tibere maza andasikadya sadza handitodyi chizvi chese chii chinawo handitodyi ndinoramba nemasvageti ndochikafu chandodya iye mukana makabvudza baba pa8 years andagara naye kuti wambondibikira here kana kuti sadza akatanga kundibikira rini ndaitenga huku kusvika kutotora makonye tichigara pakaunda mupfu chaiwo wasvika kutotora makonye handitodyi ndatozotanga maimanje but iye angari that element yekuti angari uye kuda kuti anotidenda sei since akuti akadhapa aniyani nekuti aya ndipoti zvinhu zvekunzi tikasvika pagurisa nyeye kuti ndako kuti chikafu chandikwasisi handikwanisi kuchiitira Lamne kumzima yako kuchiri kumudai okay nogara nese ayi zvane wanongara nanga chiricho wata hasi pambari asizoti anogara kubadiya ndakutaka mwana kangu tugara paserowachina chichakaitolapo iyo musoyo fish watorwa watakazokusara ndopa vakaenda nehandidzeka vanotusumisa polisi avadada $100 nefoni yake avapo $100 navapa yefoni vanondibhadhara fine ndandatsoka ndisundoba ndatozvinasama kuti kuva iwewe chiri kuda murumere murume kuti ndirambe kuchigarisana naye zvese zvakundinyengerera kuti hanzi ndakamurova handina kana kubvira inini ndikasunza andina handina kana kubvira ndamurova kana kutosunudza pamaya kana kuti ndingaove murume akakura ndaisini handichakwanisa kundirambe chigara naye nekuda kwokuti anondikwadza achindirova izvi akundinyengerera kuti ndakamurova ndinosunguka kumurova ini ndinomukwanisa uchiri kuda murumere inini murume handichakwanisa ari kundirova ishe ari kundirova achindityoredzera kunditsika kundikika ndakafonera baba kuti ndakamukandira foni yangu ari kutonyeka ndakafonera baba achitondirwisa achindidzinga pamba kundiburitsa ndikafonera baba atezvara vangu ndikati baba ndadzingwa pamba nabaprosa ndakandomira panze pegedhi ndikushaya kuti ndoenda fupi ndopa akabva achimhanya akati ukufonerani ukuvafonererei ndikasvika achindirova mbama foni ichidonhera pasi baba ndikati baba uyai baba vakatota kunzwa dozha ndopa vati yakatanga rini unoona kuti nyaya iyi yakangopinda mudare nyaya iri different pandakambata nechikumana namechi ndopakatanga kunesana kubva mazuva iya kumashure kumangu ikatazvakanaka taikaiva asi uchikuda mudzimai wako Primrose Makumbi vabereki vari pane ndina tete tete vari unonzai taurisa iwe vabereki vako vari pane ndiani right iwe evason makaroorana here mudzimai makaroora sei mhando upe muchato wamakaita wakatumira mari wakatumira nani okay kawakabvisa basa nekuti uri kutozikanwa kumusha unotomboenda vanatezva vanouziva semukwasha ndizvere tete maida kuti auye kumushashi kumachionekera asi akabvisa pfumba zvinoda kuti makamugamuchira mukwasha wenyu umusha nyaya munoiona sei sewetete uri tete hangadzi yababa wedu munoiona sei nyaya nekuti vanhu vamakaroredza kusvika panyaya kana izvo pachikamu chataro mukunzwa sei nazvo satete tinoziva kuti mazitete echinyakare achine umbwe netsika dzedu hazvigoni kuti varegere paichiita serekenyika kudai imi wana tete muri munemakutoshoka ndimwana tikoinda vana tete nanasekuru nanambuya mese muri imba iri kutsika makatarisa muri kutiona nyaya yakati tichitoshuwirawo kuti dai vaine mhuri yakava chizotonesana titi vachitaura zvokunetsa vakakurambidza here kusvika kumba ivo vazvokuinya vari vaviri nokuti tinoziva kuti vana tete vakangonzwa neguhwa chairo muraini kuti kumba kweva zikurunya kunomira zvakanaka vana tete vanosunga mabheke kuendako kuti vanogadzirisa shuo chekutidogadzira pane here musi kana kuti maincident amakaenda imweni kumusha kovavira muchidogadzisa nyaya nemhaka here maamusingazive kuti vaviri ava pane zvikunetsa
takatozviziva pavakambomangara kuno takangoita zvounonzwa uya mati achitifonera vazukuru venyu munyatsowana here tete chaite chinoita kuti mupedze gore kana kuti makore 5 musina kusvika kuda kwachimunzwa kuti kwakamira sochiro sikupa kwavasinambotitoro vachitikuya musona kwatinge taiziva kwababa ikwavanenge vachisati kuziva vazukuru havamatombozvidza kuti hatina kana kuti zvisokuvanipagari uri tete waonskana weonskana chii chinoita kuti hama dzako kunyanya tete vako vasingazivi kwamugara munokuita naye tete chinoita kuti mutadze kuti tete muwaradze kwamunogara chii tikazenditavaka musha wekutora chokwadi atinakuita musha makawaka lini takawaka 2022 tete havatozivi pamusha up to today saka vakakurodza kuti vakuzoradzisa nyaya dzenyu kuti vanzwe nyaya dzenyu mudare vasingazivi kuti vazvitirwanga varofana huunoerewo pfungwa dzenyu dzeriraidaitere nyaya yezviro wasikuvake panyaya mava kugadziswa nyaya dzenyu ndokwamakutorawo natete wamusingazive vasingazivi kuti munogara kuti last time abainda kutsiva after inotora tete achitakorana nei inonotora vana tete tigadzise kuti whatever iwane nhau dzama taregererana wayamba macho tavakuiva veri mumba cheno unotora natete akabva auya kunokudara chindamudzinga pamwe nekuti iye akanditi vana tete vanokwanisauye kumakwedu inyoti ukaramba kutaura navo pandakaita chikomba changu nechi ndozvakanonza handinawo kana ivo tete vabvunza handikwanisa kuti wafuna iri navo panhamba dzavo ndinadzo aitive baba vomukomana unoziva magariro akaita vana ere zvaunogona kutaura pamusoro pewanano yevana nekugara kwevana vari pamujezi chokwadi ndakambozandekuti vanosvikisana kudarisa kutero mumashure ivo ndivanenge achiziva zinomba mavo zimba kwevana unokuziva nekwarugara vakaziva ndinogara ndisvika handiti vanga vanema matambudziko ravanawo besides zvazvo kudai nyaya dzimwe dzakaitwa kumashure vaigara zvakanaka chaizvo ndakatotanga kukachamara pavakatanga kubvunza nyaya dzavo dzekutadzi panonokumainda pakati tabata chikomba kudidi achizoripo ndepakatanga nyonganyonga ipapo kumashure kwese vanga vagara zvakanaka ratidari pane zvichamuda kutaura nevana nokuti dare dera rishumiri kuti kuramba tinoda kuti mugare zvakanaka muri pamwe chete asi dare rineri harisida kukumanikidzai zvakare kuti kurwisana kwenyu nemurwisana kwenyu murambe muri murwisana kusvikira matemana maurayana handicho chishuwo chedare tinokurudzira kuti kana pane nyaya dzinenge dzaitika dzemhando iyi kana tichigona kutaurana kuti mugare zvakanaka zvinogoneka saizvozvo asi kana taona kuti sedare apa hapasina remangwana inenge isarudzo yenyu vaviri ndimi makaunganidza hama dzenyu dziri pano nhasi pamakarorana mukati isusu pamwe chete tagara pamwe chete asi uno hama dzenyu dziri pano dzamakaunganidza pamakarorana makasunikawo dzitaura kuti isusu takati kuti musha hapasina ndosaka kazhinji nyaya dzakadai dziti vana tete munofanira kunge muri kuonana nguva munofanira kunge muri kuona vabereki nokuti nyaya dzekunge vanhu vachinetsana dzinozokonzera kuti vanhu varambana hamugona kurambana pamberi padare rineri muri vairi tichida ukama vese vangu variko vanzwisise kuti zvizvo zviri kuitika ndakubvunza tine mukomana kuti mamubvunza paya akati mukadzi ndinomuda handiti asi sei uchimuramba uchimurovayo yaelezve kuti ndakakudza kukodzera foni ndikatsika foni kurovana ndinokamwe chete makarovana vanemakamba muchirovana mukati menu since ndigarana 2 times pandakana major neipapa sandakuoffice tikuona mudziya wakachitaura zvokuti kuramba chirohwa saka ndauda kusiya munhu inyaya yatosvika pekuti hapasina muita zvakanarana watine nhamba dzaatete asi haukwanisi kutaura navo
kusvika nhasi. Unoona kuti zvanga zvakakurerukira panezve nyaya dzakarerukira kuti unotadza kutaurira tete kuti ndoda mudzimai ndokusangana nyaya inoita kuti ava nditete nemuzimai wangu iye kana ndakamutuma kuti enda unotona vana tete akabuda 2 days asiri pamba akadzoka achimudzoka kuti vana tete vati hatikwanisi kutaura newe notokambora kutaura nesu pandakaita chikomba changu meja chakonza kufonana namba dzavo tete namba saka ndandinadzo kozi kubva vanodobvira tete ndainogara tichitaura navo asi tete pamuchida kuita kushangura mudzimai saka vataurira right zvazvinoita ndizvodaiso tete ndokwanisa kutaura navo but iniwo ndandiri munhu akabatana kuti saka vana tichiona kuti uyu arapaurana nemi handisi ndoti enda unotora vana tete ndoziva kuti handikakutaura nemi ndotokwamborapota nesu mwana uri pakada chikomba meri but waifana kuyozonotofanisa kuwana zvikwanisho kuti vai nokuti nyaya iyi inyaya yemhuri yakangofanira kurorana kwamakatongoita saka vanofana kuti watopindura nyaya yaikondidama ndekuti ndamutuma akauya kunokudara achindamudzina auya kunokudara achindamudzina amsho nyaya kunomwe manya ndotase ndavaya 2 times more 3 times iye asiri kuuya kusvika titi ava vazonditi ipi nyaya inyaya tese yakanyanya dzokai kumbobona se munokuirira kweurorapirikorora nemurume ingamurumakurigirwa muda tadamboti gare zvakanaka but kuti kugara kwacho akasvika pakuenda kuporisa achinditi wakangodoguma ndinogoripotera ripi ndopandakamuti aiwa iyochine unotsvaga tete tete manzwa mashoko akanyibva kumuzukuru wenyu achiti inini achada chichagoni kuti ndirambe ndichigara nemurume ndida kuti muzukuru wenyu atsanangure mashoko ngezvishanga chikonzero changu chikuru hama dzako dziri pano dzichinzwa chikonzero changu chikuru chinoita kuti nditange murume andichada ndechekuti murume uyu anga achindishungurudza munhu akanogona kutsanangura kuti zvikaita zvikasingi asi murume wangu atorine mukadzi waari kugarisana naye atone mwana saka kumba auye pese anouya paanenge afungidzira kuti ndopada kuuya panosvika kumba anosvika chida kundishungurudza anotondidzinga pamba kundiburitsa kundikangarudza peroti watsanangura chimwe chinhu chitsva pamberi pedare rino wati murume wako ane mumwe mudzimai waunotoziva iwe ndotomuziva amudzana mudzimai anonzi ane zita rechindevere asi pashoko pavo ndopaziva wakambosangana naye ndakatomuona iwe lame chokwadi richikudara mudzimai wako kuti iwewe zviri kuwanika mumba iyo zvinogona kunge zvikonzerwa nekuti iwe waane mudzimai wauri kutarisa isingadi kunyika dare rinotindirira asi mudzimai nemusikana akaita pamushupa ane mwana but kubva tive muno mudare until now iye hasikuya kumba araya kusei anonongora ndirumba mubvunze kuti kubva titonge nyaya kwameja tigadzirisa muno mudare ndiyeviri zuva 1 andakapotsana kusava taura chikonzero chekuti mudzimai mumwe wavo kutodanana naye kana kuti autori nemwana naye right ndo chikonzero chekutanga chimwe ndechipi chimwe ndechekurohwa chimwe ndechekundirohwa anondirohwa kusvika atonga kuti kana nevakazodzira chaiva ikapushira ndizvo zvega zvikonzero zvandinazvo dai vana itu vane unhu saka vana voda kuti vagare vasina baba baba wamuramba ndakufuna kutitaura kuti obatikanawo kuti ndoita sei ndinosvika pakurwa kuti anosvika pakungura ndichaziva zvawanga wauya muno mudare ngati akutsiura kuti mugare zvakanaka muchirega kurambana mogara simba auya mauya kuzopotera muno mambo vaakuda kutsindidza uyu muchigara zvakanaka murege kurambana kana mane vanaauya munyese kurambana kwazvo munosiya vana vari nherere amene zvakwauri
asi ndezvavo tinge tichiona zvichikwadzi tete mashoko api aunopa muzukuru wako njene apadyo nekutora mukati mezuva ranhasi kuti azikamira mashoko api uchenjeri aunozomataura kune muzukuru wako ndanditoda kuti vaenzaniswe ngavadzokere vambogara tizomboona kuti zvinofamba sei nekuti pane vana vanhu vane makore vakarorana voparadzana handioni zvine upenyu hwakanaka. Ora zvakanaka baba taura tete ani sekutaita tete ndezvangachitokurudzirawo kuti maigona kupawo pamuviri hwavo zvidzidzo zvokuti anenge aona chamubata asataure nemunhu ngaadzokere kudare kuno kuti veduwe manga makatitsura pai kwatanga zvakati pasina kumanituka munhu bongo yakananga kuno kudare pane zvino vachiti vambokwanisa kuregerana vedzokera vana ava vanotamba nezvakati chifunga kuti nemashoko atawana baba mashoko atawana baba ndomagamuchira asi ndopa chinhu chekutanga chandikuonesa nemudzimai wangu hanzvadzi yake yaisati ndinoa hanzvadzi yake ndi pano here ndiye chanendoda asina kuka aita sitale handitachinja ndotaura tichitoronga simurume mukadzi tisingaziva wachite muvanhu unazoti fanira ndinozoita against mashoko anenge ataura anenge arizinefu oziproof yese wajeri kubva tiri kuloja kumusoro kuti charechi mepudzaonoda chiti wajeri wasvika nemuti ndakachoka kwazo kuti hanzvadzi iramba kwaradini tichirigara koimi ndimi titeri mukuya vana tichinga vari kumakumbi muri baba pandizvi zvakanaka unoti chiwe primrose nemashoko ari kubva kuna baba vatezvara wakwa natete nedhisisiyemu yako watora mashoko ndamanzwa unoti nawo upuwa wangu unofunga here uzodzoka kana kuti upuwa unotitaura mashoko ndamanzwa ngendimboitangisa zvavataura ora iwe tetorumba muzukuru wako anzwa shoko ravataura neiwe tezvara amukupa kunzira mukuvakuderedzane nanzvatete hamusi kuita kunike hapana communication vana saka isu sedare tinogutsikana sei kuti mufanogadzirisa nyaya ndovanoona kuti taconnection ini totorova muwangwana vakoma vangu tichigadzirisa zvino kana ivo vachionesa rumba kwavo vasingazobuya kuna natete tingazvitesa asi vakauya kwetiri totora takawanda vana tete tovagadzirisa vakaenda panotinetsa ndokwanda kuchivabvunza kuti maoko atete vandakaenda pakutora zvinoranira antinao usatese kaineko zvikuona munhu ari pabasa kuswera sei ishekudzokera sei tisiri kuenda tete wacho vari kudii tete vari kudochicha kwepo ndofanira kanomutora maoko atete ivavo but until baba 8 years andakaratisa sata tadzokera inini chaivo ndakasvika kwendangoona vari pabasa ini ndichida kutazongora asi mukadzi wangu igirlfriend yangu noto mukadzi wangu kuti iye kuzira girlfriend iye ndiyangatangaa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  kusikanawo ati akumborofunga nezvacho anzwa chenjedzo kubva kune vabereki vanovatezvara vatanga vanoratidza kusvikana nezvekuitika mukati mezvinhu isedare zvakanaka kuti vape nguva vana ndivana tete haikuda kumirira kuti vachati daidza mudariro
imimi mukatonzwa zvezvo munofanira kutokopinda mudariro musina kudaidzwa anditi ndochiwana chiricho hamfani kuinfomewa every time kuti muti vachanditsvaga vana titori mazuva ano maane tsika dzakaipa hatidi vanhu vanoda kugara vachiti vaizozvitsvaga kana zvaipa toda kuti muende munobatsira mhuri handiti ka